Right, muri yeZimbabwe kusakara watikuita zvekare pano paHadzirari 263 pari pachange chikuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara utsena on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka kane news updates uchange uri wekutanga kuzomawana. Panapo uchange uchingowana news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndichiti please don't forget to subscribe and turn on the notification bell nekuwanzo likes pa this video kuitira kuti rifambe zvichiburikidza nekulike kuoneka kwaita robhara fambiswa kune hama neshamwari, kune avo vanenge vasati wana this video vanobva vatanga kuita sei kusangana naro video rinoiri. Update yatinayo update iyo yava Tinashe Mutarisi apo pavangu vachijekesa pfungwa dzekuti havachakwanisi kuramba vachishandidzana nevanhu vanoita zvemusic vavaimboshandidzana navo mazita avo Senflow, Nisha Tizi naRayma na96. But vakurudzira muri yeZimbabwe kuti hanzi rambai muchingovateera nekuti vanhu ava vanhu vanogona kuimba zvisingaite, vane talent. That's why ndakavatora, asi havasirivo vega vane talent. Vapatsanura pfungwa dzekuti pane vanhu vanotosvika kuma 5000 vaitovafonerawo kufungira nhamba iyi ndo yavataura kuti kuma 5000 vanga vaitofona vachiti tikuda kuuya kunashe, tikuda kuuya kunashe, asi havana kuwana mukana wekushandidzana nesu. So da kusiya kuona video, apedza kuona video tozvodofika comment section mukoma kuti vaTinashe Mutarisi aiwakomborerwai munosimudzira vanhu nekubatsira vanhu pakasiyana siyana. Much Honestly, ndakutanga nekutenda munhu wese anofollowa Nash TV. Over 1 million people ku Facebook, Instagram, menoma numbers ariko, YouTube, over 300,000 people. Thank you very much. Makaita basa nekutitemba kwa makaita. Hazvisi easy, vanhu vazhinji vaizvichemera vachizvitadza. Asi mimi makatigonesa, mukatiita kuti tinzi tiri shasha. Thank you very much. I really appreciate you. Toda kutenda vanhu vese vandakashanda navo ku Nash TV. Hamusi vanhu vekutamba navo guys. Zvinzwa Butterfly, ana Kevi, gents, ladies, Nash TV yakatipinza chikoro. Kana makutoshanda muchienda kumberi ka ndoziva kuti vazhinji vacho vamwe vacho mune makambani enyu, vamwe mune chii, anatawo muri kuzviitira zvinhu zvenyu mega. Anyone munyatsonzwisisa kuti ka pano patakapinda napo panopisa, takaita paya pese pataipinda napo tichibuda ka hazviitwe nevanhu vari normal. Hazviite. We are not normal jets. Ngatinyatsoramba tichifamba tichiziva kuti ka hatiudzwe zvekuita, takaipa. Thank you very much guys, makandigonera, and let's hope ndakangoeda wakafanya in your lives. Artists ese, ma-socialites, ma-comedians, vese vatakashandisa zita renyu, vatakadhila nemi, anyone, thank you very much, I love you so much. Tobva taenda pakuti why do we have to close Nash TV? Guys, muchandiregererawo. I really believe kuti I've done my level best. Handidi kuramba ndakangobata position ndichiita kunge ndiri kutamba ka muground muchinzi mune vanhu 11 ka imo matone 10.5. I think today ini ndinyatsozvinzwisisa kuti zvese zvandinofunga kuti ndinofanira kuita personally ndakazviita. And pamwe pamunogona kutofunga kuti dai wakatodaisoka kunenge kuri kutotika tatoguma ndo speed yacho iyoyo. Hatidi kuti tiswere tichikurevera nhema, hakusina zvinyowani, hakusina. This is the best that we can offer. Muri kuzvinzwisisa. And also ndoda kukureminder, Nash TV yakatangwa panguva yeCovid. Pakanzi paita COVID, inini semukomana akabva kumusha tinongotora responsibility, hatimirire kutumwa. Ukatonzwa kuti kwachiunzi kwaita funeral, ndoda kungoti sorry kune kwachiunzi nekurasikirwa kwatakaitwa namai Chiunzi. Ukanzwa kuti pachiunzi paita funerals, kwachiunzi ndo sabhuku wedu isusu. Ukanzwa kuti paita funeral, wakutongomhanya kunotora ngoma, hapana munhu anokuudza. Kana muri vechikuvakomana vechidiki makutokura yard, makutoita sei kuti zvinhu. So patakanzwa kuti kwaita COVID, vanhu havachabudi mudzimba, we had to do something, and Nash TV was the answer to that. As COVID yapera, funeral yapera, ngoma dziripo pamba,
takungoramba hedu tichiridza vanhu vachiuya vachiungana, but panozosvika pekuti munozoti imi gentlemen, let's all not forget the reason why ngoma dziri pano. So thank you for support yenyu kusvika nhasi. Ndimi makatozoita kuti tisvike ipapo nekuti makanga mavapo muchitiomberera maoko kuti ticharega zvichaita. So right now media industry inorema kusumudza, even financially inorema, even spotlight unenge uri pamberi pevanhu vese, and vanhu vanenge vachida accountability. So muchaona kuti makambani anofanira kunyatsochimisa chinhu ichi, makambani ekuti like ana ZBC kwekuti vanowanawo funding vachita sei, handimukuzvinzwisisa. Isusu we've done our best. Kune vamwe vaiti mukuru maremerwa nekuda kwekuti muri kunyanya kushungurudzwa nemageto youths. Hakuna zvakadaro, zviriko pakuti yes, even taitombotaura nachipazi ndichiti mukoma wangu kushanda nemageto youths kupikira kuenda kuhondo, asi chinhu chatakatotanga business iri tichitoziva, takatozvitanga tichitozviziva kuti aiwa zvinotowanikwa. Of course I was not happy pakuti pane mamwe maproblems ekuti vanhu vakada kuzogoogla Tinashe Mutaris vanogoogla ubva vasangana nekuti Tinashe Mutaris akaba $500 yaningi, and then kana nyangu pachida kuita business deal vakutokutarisa kuti iwe unzi wakaba $500 ichokwadi here, wakufanira kumbozvoexplaina. Kana uri kuboard kubank ABC vanhu vanenge vachiti ko nyaya iri kutaurwa iyi zvakamira sei mukuru, integrity yenyu ichiri intact here? Handiti muruzvinzwisa, it's not kuti ndizvozvo chaizvo zvakaenda kunosunda. Chakasunda ndechekuti we had done our best. Vanhu vada kunyanyoziva also around maartist atakashanda nawo. Kana tichiti Nash TV kada kuudza yangu chokwadi, vanhu vamuri kuchema vaya inini personally ndichirwadziwa nekuvharwa kweNash TV. Ndinorwadzirwa vapfana vangu vakawanda mageto youths ekuti ari kunze uku vaikwanisa kungouya vachingofona kuti mukoma toda kurekodha, vaine hope. Munoziva chinhu chinonzi hope chakangokosha kungoti chingodiridzirwa. Saka izvozvizvi handikunyeperei, kune vamwe vana vakawandisa vekuti vanenge pamwe vanenge vachitosvika kana 500,000. Nash TV isingambokwanisi kutora kana 500 pa500,000 ipapo, asi vese vanenge vangori nehope yekuti ndikagadzira zvinhu zvangu tichaenda kuna mukoma tinopusha sound, tinopusha music. Ndo vanhu vandiri kunyanya kuchemera zvangu. Ava vamunotaura nezvavo vaya, let me be very honest with you, even vaya vacho, even kune maartist chaiyo vari muno muZimbabwe ndisingadi kuti ndoda kubrega, pamwe pacho panoda kungotaurira nachokwadi. Dai vese vanhu vakangopfuura nemumaoko aTinashe Mutaris, kana vekungoti uri nhingi uko ungoto vakada kuti vakuudze kuti point yangu yanga iri yekuti ava muri kuchema ava ndizvozvo. And also I want to reiterate kuti vanhu ivava tiri kuchema vari 4 vataisenza navo vese they are set. Saintflow ndakatanga kusenza naye akutoziva industry, saka musamutyire, he knows ma-ins and out e-industry. And lucky enough album rake iri endai munonyatsoriteerera, ende muchanyatsoriteerera makasununguka. It's probably the best album raakaita mulife make. Endai munoteerera song yake naAttention, endai munoteerera futi even song yake naJema, even nemufana anonzi Sunny Wave. I really believe kuti is the future we hip hop, Sunny Wave. Endai munoteerera futi nesong yakaita na Feli Ma1 kana naJasic now. So Nisha izvinezvi kungoti zvimwe zvacho hazvinenge zvisingadi kutaurwa. Ini ndotofunga zvangu 100% kuti Nisha kuma-female artist izvozvi in terms of mabookings, in terms of kana kudiwa ari pamusoro. And pandaitotaura naye nezuro ndichitomuti Nisha, target yako izvinezvi ndeyekupinda mutop 5 dzema-artist ari muZimbabwe. Ndo target yauri kufanira kunge wakatarisa naye. She is very good. Ende futi chakanakira Nisha, anokasika kubata zvinhu, anokasika kujambira level. Saka and futi angu I believe kuti netalent rainaro hapana. Management yezvinhu chaichaiye kutaura chokwadi, band rake riya rese ndiye anotori leader and ndimanager mukuru iye pache zvake. To make matters worse, some of the managers vatachishanda navo kuNash TV vachangoramba vachikontinya kushanda nemaartist iwayo, mazvinzwisisa.
96 very good artist. Music yake makanonoka kuijambira but rambai muchinyatsoipa nguva muone 96 anoimba zvinhu zviri deep. Anogona kutora ka situation kanenge kari easy so obva akachuna. So thank you very much for supporting vafana vave Rayma. We all know makanzwa zvakaitika ku Cape Town, vanhu vaifana kuuya vakazoya times 3 ezvine zvari kudiwa ku Durban, ari kudiwa ku Zimling Cup. Thank you very much for supporting Nash TV. Time yangu yakupfuura but ndichaita live ndichikutsanangurirai zvimwe. I love you but munhu wese wamunoda ari safe. Takadzidza zvakawanda, makati support, muri maticha, makanyanya. We are going to be together ku entrepreneurship. Tichiteerera maartist ese atinoda tichidzidzisana entrepreneurship. Kumanikidza kwandai kuita ikuya kuti kana artist abudisa song ndokumanikidza kuti ngatiiteerere. Handi maiona ndai kumanikidzira zviripo. Vanhu vaya vanogona ndimozvinzwisisa. Hande tinomanikidzana futi the same kutsvaga mari. Inini ndakabva kuwedza kwamakarimba kumusha. Ndikauya muno muHarare. Asi zvinezvi I lead multi-million-dollar companies akati one day. Neimwe kuZambia. Andimozvinzwisisa. Mwari wakuitire zvakanaka. Mameseji enyesa maitumira mazhinji acho ndakamaona. Ese aingopreacha love nekutenda nekuita sei. Thank you very much. Makaipa. Mwari wakuitire zvakanaka.